nawo. Izwi redu rakamboti muchati ndakambonzwa ngoni asi ndaisati ndanzwa ngoni ndazonzwa ngoni faro mamore Amen. Murota achati ndakamborota asi ndaisati ndarota nhasi ndazorota faro mamore Amen. Saka mweya mutsvene une nhano yatava rufaro mamore asi chokutangaka ndinokumbiraka kuti pakunamata kwese kwatinoitaka eh, hanzi panoimbwa reurura uponi sunungura hana yako mutendi kutanga poshe faro mamore Amen. Kana hana yako yakabatika mira basa remweya faro mamore Amen. Kuimbira mweya cheko wakabatika hana yakazara unoita bishi mukati mesangano faro mamore Amen. Ukabatwa nengoni wakazara une shungu shungu ndo dzinotanga kuprofita unobara bishi pasangano faro mamore Amen. Hazvinei kuti kune vakawanda vachakuti hameni asi iwe unenge uchibara bishi zvine mhosva kumusoro kudenga faro mamore Amen. Saka ndinoti ndinoti poshi taungana takawanda kudai so ndinozviziva mukati umu mune vaimbiri vakawanda mune vaparidzi vakawanda mune vaprofita vakawanda toda kutanga poshi runyararo rufaro mamore Amen. Kukudza hana yako iudze kuti ita runyararo nhasi tiri pamunda pavatezvara rufaro mamore Amen. Zvareva kuti kabhuru mashanga pamunda watezvara kanoudzwa kunzi dzikama poshi ukamhanya wakadai unodzingirira mbuya washa vachiuya netii kumunda hatina chokunwa rufaro mamore Amen. Saka hana yako ngaitange kudzikama hanzi hapadi mweya weushungu ngative nemweya mutsvene mweya mutsvene utange kutibata kana mweya mutsvene uchitanga watibata tobva taziva giya ratava faro mamore Amen. Zvareva kuti kune nhano yemweya mutsvene iri kutaurwa nemweya mutsvene nhasi sokuti mweya mutsvene uri kutaura ndinotenda kumurote ataura hazvisinei kuti hazvisati zvapatsanurwa faro mamore Amen. Asi tinozvitaura murote ataura achiti aona murume asvika pano akagara dhongi faro mamore Amen. Hanzi anga agara dhongi akati imi munoriona munoti idhongi ini handisi muridzi waro handisi mutasvi waro asi ndauya naro rine mutasvi waro faro mamore Amen. Zvikanzi imi makaritaria munoti idhongi ini ndinoti ndeabrahama faro mamore Amen. Abva atidzorera kunhau yakamira kunhau imire yemweya saka ndinoti mita iyo yakudamboni iyi nokuti kana wanga uri wokuprofita musoro dzimwe nguva unorasana nayo mita iyoyo hazvirevi kuti hauna ngoni rufaro mamore Amen. Ngoni unadzo nokuti vanhu vakarwara nemusoro vanofa havazoteereri mweya mutsvene rapa musoro uyoyo vane mita yamira pari zvino vaone mita iyoyo tiende mberi rufaro mamore Amen. Saka ndinotenda mbiri yemweya mutsvene yakataura ichiti kune nhau yemarimwe zuro yakataurwa kubvira pamusoro pegomo ndimi maitaura muchiti makamirira muteuro waAbhurahama kana muteuro waAbhurahama uchinge wavakwa nemi muchayambuka nenyika ichabapfura rufaro mamore Amen. Asi chanetsa nechatambudza zuva ranhasi kubvunza vatendi vanonamata vapostori vane magemenzi aratidza kuti adambuka vane makore vachinamata kuti muteuro waAbhurahama wacho zvinorevei kumisikidza here varume vatatu apa vovaka muteuro kusheedzera hareruya hareruya here rufaro makore Amen. Koiye Abhurahama zvinorevei Tononamata tichitaura pachisariro Chakazivenyika tichitaura pachisariro chakazivenyika andeimba negomo Tinonamata tichitaura pachizariro chakazivenyika tichitaura pachisariro chakazivenyika andeimba negomo Tinonamata tichitaura pachizariro tichitaura pachizariro mamore. Ndosekuimba wakaimba Mweya Mutsvene. Rufaro mamore. Saka ndiwo Mweya Mutsvene uri kutaura zuva ranhasi. Sokuti Mweya Mutsvene wakavimbisa marimwe zuva ukati nyika iyi, nyika iyi kuti ibepure, nyika iyi inoda kuchenurwa nomuteuro waAbhurahama. Faro mamore. Kuti vapostori ava vabate chinobatika ava vanoda kuchenurwa nemuteuro waAbhurahama. Rufaro mamore. Zvino muteuro waAbhurahama ndiani ko achati areruya, areruya, amen, nyika ibepure. Rufaro mamore. Saka ndo zvabvunzwa vatendi kuti muteuro waAbhurahama chii? Saka auya pana achitsanangura, anga achitaura achiti arota zvichinzi vanhu havanoda kudzoserwa kuna Abhurahama. Faro mamore. Marimwe zuro Emanuere akati ndava kuvadzosera kuna Abhurahama. Vatende havana kuziva. Rufaro mamore. Rufaro mamore. Izwi redu richitaura rakati ndichafamba ndiri mugura, mugura jaru, ndozofamba ndiri mugura idzva. Asi ndine urombo, pakufamba mugura idzva vazhinji vacharamba, sokuti vachati hatina kumbozviona izvi. Faro mamore. Sokuti vatendi vanoti zvavakaona ndo zviriko, zvavasati vambonzwa hazviko. Rufaro mamore. Saka izwi mudzimu unoera ndo riri kuuya richitaura richiti pane nhau yamira, sokuti imi mune nhau yamuinayo vatendi, imi makabvuta chinamato ichi, sekuti chinamato ichi munacho sandicho chakayana baba Johani. Rufaro mamore. Rufaro mamore. Kwanzi makaita nhodzerwa imi. Ndo pakataura Mweya Mutsvene uya utaura zvikanzi imi munoti mweya minomwe yakasangana baba Johani pachangara, hameno nzvimbo yavakasangana nayo, asi mweya wakati aiwa, mweya minomwe itotaura iyi, aiwa, varungu vachena vakasana kuchingama mberi kwerwendo rwenyu rwokunamata. Faro mamuri. Saka vakasana kudyara zvavakadyara mukati menyu, izwi rouya rodyara, makaita nhodzerwa imi. Fara babare. Zvikanzi maita nhodzerwa, makatora zvekubhukubheri, makabva maisa muchinamato chababa Johani. Saka muri kunamata muri kunhodzerwa. Rufaro babore. Rufaro babore. Saka ndo paitaura izwi richiti chinamato ichi sandicho ichi, makaita zvenyu, makagadzirira zvenyu, mafanana nevanhu vagadzira chimudhori. Faro babare. Saka kune nhau yababa Abhurahamu yakamira inonzi iyemi munoda kuti mudzoswe kutsika. Ndo paitaura izwi mudzimu unoera richiti aiwa, mune mhosva imi, makatuka vakuru venyu. Rufaro mamare. Zvikanzi hamuna kuuya kuzonamata imi nokuda, asi makatiza, hamuna kuoneka kwamakabva, makaita kutiza. Rufaro babare. Ndiri kuzama kuti ndiende panhau yangu, nhau imwe chete yaitaurwa neMweya Mutsvene marimwe zuva. Nhau iri kuramba ichidzokororwa navaprofita vachinokora mumbiya yevakatumwa, sokuti izwi rinongoisa chete mutsetse kudaiso. Vaprofita vane chitaki chokunzwa mweya vachirondorodza kunhau inenge yataurwa naizvo. Rufaro mamore. Rufaro mamore. Zvareva kuti chaputa haina tendero yokuvharwa isati yashokorodzwa kusvika kumagumo. Yashokorodzwa yozova namavharirwo ekuti chaputa yavharwa. Rufaro mamore. Rufaro mamore. Saka hatisati tatanga kunamata. Rufaro mamore. Saka tinotenda kuizwi rakauya richitaura richiti imi hamuna kuuya kuzonamata imi, asi makaita kutiza kumadzinza enyu, sokuti maiva nekodzero dzokuti muoneke mozouya kuzonamata. Zvino vamwe takabva tafunga kuti kuoneka taingondosvika togara toti baba naamai, ndafunga unonamata kumasuo kune mweya wakawanda zvikuru. Faro vabereki. Asi izwi rakanatsojeka rikati aiwa, maiva nekodzero yokuti maindovasuma kuti ini ndafunga zvokunamata ndichitevera nguo chena yababa Johani. Vane zvavaifanira kukuitirai. Zvareva kuti vaienda kuchikuva, vane zvavaindokusumai. Kune musumi mukati medzinza renyu, ndiye aindokusumai kuti uyu afunga kutevera nzira iyi, haana kuramba yasada kuvanzwa ari mukati mejira jena. Faro babare. Zvino hanzi zvazvakaita, makabva mangotiza, nobva mauya ndokuhwanda, nobva mati mapedza, asi mune chikonzi chokudzokera mundooneka. Saka ndo paiti Mweya Mutsvene aiwa, hazvina mhaka, ndichakuchenurai zvangu. Rufaro mamore. Rufaro mamore. Saka Mweya Mutsvene waiti kudini? Waiti vatende ava, vamwe venyu mune zvamuinazvo imi, vamwe mune zvamakapakatiswa imi zvedzinza imi, vamwe maive nezvamaifanira kutsara matosiya, masiya ikoko, mozouya monamata. Zvamakavanzwira ngoni vaprofita vana achiti auya kuzonamata, vadare vapedza kumufunda vakauya naye kumweya, makambomunzwirawo here ngoni dzokuti aiwa, ane nhau yakati neyakati neyakati yaanofanira kutanga ambondopedza ozouya wonamata? Rufaro mabare. Rufaro mabare. Nokuti mumwe akarindirwa nedzinza rese kuti Kuti nhingi ngaauye tine mutambo wetinotamba nokuti paari pane zvepo. Imi makamubvuta haana kubvira asuma. Rufaro baba re. Amen. Rufaro baba re. Saka mweya mutsvene waiti pane nhau pakuoneka kwenyu saka ndiwo nhau yaitaurwa neizvi mudzimu unoera. Izvi mudzimu unoera rakadzoka roti imi munonyepa imi muchiti munoti hamuna mutupo mutupo wangu ndiJohani. Munoera Johani here imi? Rufaro baba re. Amen. Zvikanzi uri muera moyo nemweya unobva wati hongu asi iwe wakauya kumasowe uchiti handina mutupo mutupo ndiJohani. Zvikanzi Johani ndiye akauya pamusoro penyika achiti handina mutupo nekuti yanga iri ngirozi yanga yabva kumusoro kudenga saka anga asina mutupo nekuti anga asina kubarwa pamusoro penyika. Rufaro baba re. Saka iye ndiye aiti ini ndinoera Johani ndiri mweya mutsvene imi munogoti hamuna mutupo sei muri museyamwa. Rufaro baba re. Amen. Saka izwi redu ndo rakavambira nekumakure kure uku. Ndinorangarira rigore ripi 2016 izwi redu rakatanga kuvambira nhau yemadzinza edu. Rufaro mabare. Amen. Jorodhani remadzinza rakatanga kare sekuti izwi redu rufaro mabare. Ndakachitaura nhau yeJorodhani remadzinza ndichiti rakadedzwa nemitupo. Vaitodedzwa pachinzi vaera moyo nyenyedzi yavo yobva yabuda yaibva yatamba so. Vanhu havana kuzviziva. Rufaro mabare. Saka nairo izwi ndiro raidzoreredza vanhu kutsinga yavo inoenda namarudzi. Ndinorangarira rimwe gore izwi mudzimu unoera rakaisa zambara kunze kwemasowo rakanzi zambara remubhesiriti. Rufaro mabare. Amen. Zvikanzi pazambara iri ndinoda mwene mwauye nehoni yake ndimukumbirirei kumadzinza enyu sokuti mune mhaka imi yekuti makatuka marudzi enyu. Rufaro mabare. Amen. Kana nachauya nemombe dzokuzori kumhaka yavakapara kare kare. Rufaro mabare. Amen. Rufaro mabare. Saka izwi raivaka richiedza kuchenura kumhosva nemhosva dzakaparwa kubvira kumadzibambo enyu. Rufaro mamore. Hanzi nyika ino haigoni kugarika imi, haigoni kurevhuriwa isina kuchenurwa. Kana nemi vapostori hamugoni kurevhuriwa musina kuchenurwa imi kumhaka nemhaka dzamakapara pamusoro penyika. Rufaro mamore. Amen. Rufaro mamore. Amen. Ndokumbirawo kumboimba. Ndokumbirawo muimbiri andiimbirewo vhesi rokuti mumirazvu yezuva ndichataura ndirimo. Rufaro mamore. Imiya ndichataura ndirimo. Mumakore Ndichataura ndichataura ndirimo mirazvu yezuva ndichataura yezuva ndichataura ndirimo yezuva ndichataura yezuva ndichataura ndirimo yezuva ndichataura Simaya, Simaya, Simaya. Simaya, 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 Simaya. Simaya, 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 Simaya. Simaya, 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 Simaya. Rufaro mabare. Rufaro mabare. Amen. Kuimba kwaizwi mudzimu unoera pamusoro penyika. Saka mweya ndo wakauya uchitaura uchipatsanura uchiti zvino nhai amai zvino nhai baba zvamakaenda ikoko kumutambo wekumvura hazvineiwo manjuzu jira ramakapuwa iroro makambobvunza mukanzwa here kuti zvinoenderana nerudzi rwenyu here. Rufaro mamore. Amen. Nekuti rumwe nerumwe rudzi rune machira arwo, rumwe nerumwe rudzi rune tsvimbo dzine miti inoenderana nerudzi irworwo. Rufaro mamore. Amen. Zvimwe zvapa nhamo vanhu nhasi inhau yerimwe jira ravakachengeta ravasingazivi matsanuro yaro nezvarinoreva zvisingaenderani nedzinza ravo. Rufaro mamore. Amen. Dzimwe tsvimbo dzina vanhu Dzava kutopesanisa vanhu nezambuko ravo, zvava kutovapa nhamo kumazuva namakore vachirarama vari pamusoro penyika. Rufaro mambo. Saka ndozvainzi vaprofiti, vaprofiti vanzwirei ngoni vana ava vagone kuyambuka, nokuti nyika inoda kuchenurwa iyi, nokuti vakabata zvakawanda zvisinei nemarudzi avo, nokuti rumwe nerumwe rudzi rune zvarwo. Rufaro mambo. Rufaro mambo. Ndopaiti isu mudzimu unoera munganyepa imi muchiti chivanhu ndochomunoziva, nokuti hamuchizivi. Rufaro mambo. Amen. Kana dei maiziva chivanhu zvamakazoziva nhau yamachira, machira zvaakaya nezuro pano kumashure kumachira asati avako, maipira nei zverudzi rwenyu? Rufaro mamore. Amen. Kazibvunzai vanoti takagara kare, vana takura kare, muvabvunze kuti kumakare kare machira asati auya nevachena aya, imi maishandisei sekuti nhasi munoshandisa machira? Rufaro mamore. Amen. Rufaro mamore. Saka isu mudzimu unoera ndoraiti ndini muchenjeri, ndini zivo, ndini ndine simba rekuchenura, kunyange nemudzimu unotochenurwa neni. Rufaro mamore. Amen. Rufaro mamore. Saka mweya mutsvene waiti dzokonokai kwandiri, sekuti ndine mutambo wakanaka wandiinawo, ndichange ndakuchenura imi, ndakuchenura imi, ndichachenura nenyika yenyu, nenyika yenyu ichagarika. Sekuti izwi ndo raitaura richiti munondishamisa, munondishamisa imi, kana mooda rugare imi munotomhanya muchiinda kunyika dzevapoteri, asi mukasvika mukati menyika idzodzo igwenga, havana chavainacho. Zvose zvavainazvo vanouya votora muno kuti ivo vasumuke, asi imi kana moda kugarika munoenda kunyika dzavo. Nyika ino, nyika ino, komborera nyika ino. Amauya, komborera nyika ino. Amauya, komborera nyika ino. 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 Amauya, komborera nyika ino. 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 Amauya, komborera nyika ino. Amauya, komborera nyika ino. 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 Rufaro mamore. Rufaro mamore. Amen. Chimbidzike, chimbidzike, ndichiitira vamwe sokuti takawanda. Rufaro mamore. Asi ndinoda kutaura nhau yaAbhurahama, ndopendiri kuda kudzoka. Rufaro mamore. Sekuti nhau yaAbhurahama yakataurwa kubvira makare kuchinzi kuna muteuro waAbhurahama, zvainzi Abhurahama zvinorevei? Abhurahama ndotsika yainzi munoda kudzoswa patsika dzenyimi dzamakasiya, sekuti makafarira chokuombera mukarasa chamakabata. Rufaro mamore. Amen. Saka isu mudzimu une right, pane nhau iripo, kune nhau iripo imi. Nhasi uno amai anoprofitwa imba achinzi uchava neimba, anosvika pakuchembera asina, achingoprofitwa imba, asi pane chakapesaniswa zvishoma chinoda kuti icho chisanganiswe. Rufaro mavare. Saka mweya mutsvene waitaura uchiti vana ava vakavaunganira, vakabvisirwa, vapedza kubvisirwa pfuma, asi vakadzoka vakabuda mukati medzimba dzavo. Makambobvunzawo here kuti sei? Faro vamore. Zvikanzi vana ava vakacheta zvinodadisa, vakapfeka hanzu dzakanaka, asi kuseri kwacho vakashayiwa kana nembereko. Makabvunza here kuti sei? Faro vamore. Saka ndo paitaura mudzimu unoera zvinhu zvamakandobvisirwa imi, kuna akasumawo here kuti nhaye abvisirwa mwana, sekuti kuroorwa chivanhuka, tsika inonzi kuroorwa chivanhu. Rufaro vamore. Sekuti izvi ndezvenyu pamusoro penyika, izvi itsika dzenyu. Rufaro vamore. Amen. Muchinge maroorwa imi, vakapedzisa here zvaida kuitwa? Vakasuma here kuti mwana kwaMuseyamwa akaenda kwaSoko atambirwewo ikoko? Rufaro mamore. Amen. Vekwasoko vamutambira, vakasuma here? Saka ndoyanzi ndo nhaka yakutambudza nhasi, sekuti makarasa zvenyu imi mukada zvokuombera. Rufaro mamore. Amen. Asi uno isu mudzimu unoereka richitaura kuti kune tsika dzenyu munochimweya wakaipa. Sokuti makatangirwa nemweya minomwe, yainzi mweya minomwe, vaya vachena ndo vakachingama kumberi, vakati ayewa, vakapa venyu yava mweya yakaipa. Asi ivo vanokudza vavo vakabva vakuti teverai kuti Abrahama, Isaka naJakobho harisi dzinza here? Faro baba re. Amen. Faro baba re. Amen. Saka ndopaitaura izvi kwava kure uko kwamava kutaura. Dzokai pekutanga apa. Imi mune dzinza renyu imi. Kana uri wekwaShumba uri wekwaShumba, hazvifi zvakachinja nokuti ropa ririmo nderekudzinza kwako. Rufaro baba re. Amen. Rufaro baba re. Amen. Saka isu mudzimu uneya raiedza kudzosa vanhu padyo padyo zvichinzi ukaitirwa muteuro iwe wokunzi ambuya vakakuchengeta uya negumbezi robva rasimudzwa katatu kuzadzisa kutenda kwehana yako zvonzi inda unopa mbuya unodzoka wobva watondowana basa unodzoka wondoroorwa asi zvarevei rufaro vavarei rufaro vavarei saka izwi mudzimu unoerai kudzosai patsika yenyu yavakuru venyu yamakafundwa imi yaiva muropa renyu musati machingamirwa nechakazouya chikakubvisai kutsika idzodzo saka naizvozvo ndo pari kutaura izvi zvinzi kune nhau yaabhurahama yakamira asi pakuuya kwayo vazhinji vachairamba. Rufaro vamare, rufaro vamare. Handidi kuswera vatendi ava sokuti kune vakazara nokutaura, saka ndinokumbira muimbiri aimbe ndimbotora kuzorora, vatauri vataure. Kutaura.